Ndakawa nguwa chibunza ne shungu ne kune teka baba. Vana wawai wena woku bite bridge. Vana wadiki diki wakaita so. Vana wechikoro ma grade 5, grade 6. Hanzi na iwe ama. Tichiri tese here. Tichiri tese here nai. Zuro rino. Vai bunza zwe vana wacheche kwa mtoko uku. Tichiri tese here. Ah, ndoku pindura hii baba ne vana hawa. Musi mese. Kwese. Hamuna kumbonga, hamuna avo vana hawa. Vabarwa nyika ya sununguka hawa. Hamusisina avo, nendo wakuti makatsauka kwa vari. Nendo wakuti makawa zanyirira. Nendo wakuti makawa chisidzira. Nendo wakuti makawa roza zinu zavo mkawabira. Nendo wakuti makachengeta uori. Gore ne gore, avare kikupopota nenye ae uori. Panguwane tenderuka wotarisa makurukota hawa na wumudare woti. Nyange imo mmakurukota angumu. Mune wakaora. Ah, nai. Kanavari mumuruku wachengeterei. Chekutanga munombo waunzire imu kati. Kana mchizi wakuti wakaora. Kana wakazora varimo muno wachengeterei. Isu kumawambo atichengete wakaora.